Hama dzangu, ngatifarei tichiziva kuti tiri kufara tiri mudzimba dzekuroja. Mudzimba dzatiri kufara umu hadzisi dzimba dzedu. Kuna kumwe kufara kwaunonyatsohwa kuti right, uyu munhu ari kufara. Iwe wamboona kuti muchifara so nemunhu, munhu achikupuridzira ndebvu achikuita sei achikuita sei. Anogona kungosvika pamwe panhu pekuti anostika so. Womubvunza newe, hauchatauri wani? Kwanzi aya ndikuti hauchatauri wani wanyarara wani. Ndandotaura wani. Ah, saka wati chii? Hapana handambotaura ini. Iwe utomubvunza saka to wati apa todii apa? Hapana. Toti hapana ini. Iwe hameno hameno mani. Ah, ah, hapana mani. Ona munhu asitika so pane pano pauri kudzvanya dzvanya. Paunenge uchiti bata bata so paunonyatso wati right apa ndapabata bata apa. Ona munhu ati ayo apa muri mumba mekuroja. Munoda kuti murodze mba adii? Imi mukunakirwa imi vanhu imi. Imi vanhu imi mune kakunakirwa kwamuri kuita so. Unozoona munhu achinatsa kusitika mani. Ah, hapana. Apa temperature inenge ichiita kukwira. So, watoenda kumba nguwai? Upi? Zvabvepiko izvozvo? Ah, imi ungonakirwa mudzimba dzekuroja vanhu imi mudzimba umu. Apa nyaya ndeyechona inenge ichiitika ndeyekuti umwe anenge abva kwake umwe abva kwake. Kashoma kuti vanhu vanakirwa muchigara eh, umwe abva ari pane padhuze nepadhuze. Pane anenge atobva kwabva. Ndomaonero angu ini.